Nasi ndapiwa mukana negamba kwe media kuti ndikwanise kungo ndichingotaura kuti ndiani anomboita nezvekutora zvimakuwa kwaizvizvi. Nyango zvazvo ndakamboitawo imwe guhwa ndichiva analyze iwa gamba kwe asi ndinotenda Mwari zvangu kuti isocial media saka kunenge kuri kungotungana kwembudzi tichingoinda. Handiti saka ini zita rangu rinonzi Sharon Chipo Manzvera ndo zita rangu rekuzvarwa naro tichibva ipapo makore kuberekwa ndikwanisa kumaudza makore kuberekwa vakadzi ataurwi taurwi handiti ehe tobva ipapo tinda pakuti kuti kumusha kwangu ndekupinda kazvarwa kwa chivi asi baba vangu vanobva kwa gutu saka kukura kwangu kwese kuzhinji ndakakurira kwa gutu nokundo kunobva baba vangu saka zobvawo ku grade 1 kusvika grade 7 ndakazonodzidza pa Greenview 3 primary school ndopa ndakaitira primary level yangu ndikazobva ipapo ndikazoenda ku high school kwa biriri kunova kuchimanemani ndokwa ndakaenda kunodzidza ikoko ndikatomboda kutomboita kuadopta kachimanyika nyika ndikapota ndarohwa nempama nababa vangu nokuti ndakangondoda kutanga kutaura achiti makadii aya hai baba vangu akataiwazve hautauri uchidero pano haungauyiwo uchitiudza zvekuti maita basa handizivi kuti onini wacho uripi vafanira kutendera nechirudzi chivakati kwete chirudzi kwete pamba pangu handiti izvozvo ndika ndofunga ndobva changozoperawo chega chirudzi chiya chekupi chekuchimanimani saka ndadero tichiri ipapo I think kubva kusvika paform 3 yangu ndaiti ndavhara chikoro ndaizoenda kupi ndaizoenda kwagutu nokuti baba vangu vanga vasiya basi saka tata kuchinda kupi kunodzidza kwa holiday dzese tata kuchinda kumusha kwedu isusu kwagutu ndokuti ndokwanga vakavakawo zvakare kuHarare kwandotaura kune imba yavo haisi imba yangu asi imba yababa vangu namai vangu ndokwataimboendawo ikokoko kutoti pizvo zvipari zvino ndikatondoda kuchinda kuHarare ndokwandine ndichitoenda nokuti ndokuvabereki kwangu hakusi kwangu ndandina imba handiti saka tabva ipapo toita nyaya kuti yewanano kuti ndakawanikwa here vanhu handina kuwanikwa zvino maona manji then tobva ipapo toenda pakuti ndakazotindapedza form 6 yangu ndakaita makore matatu ndakagara ndichingotenderera ndichiitawo matembera teaching nekuti ndoona sekuti panguva iyoyo pakashayiwa munhu akakwanisa ndofunga kundibatsira nezvekuti ndokwanisa sei kuenderera mberi nedzidzo yangu zvondanga ndapedza form 6 yangu saka nekuda kwaizvozvo ndakazopedzera ndaita makore matatu ndakagara ndichingotenderera ndichiita temporary teaching saka zvadero ndakazoitawo imwe shamwari yangu yaindaimbotanawo maexcellence ndiri muform 6 shamwari yangu ndokuchibvawo yakati apply mascholarship akati bva ndakwanisa kuapply scholarship yabva ndawanawo scholarship ndokuchibva ndazoenda kunodzidza kupi kusouth africa saka ndichidzidza kusouth africa ndadzidza panonzi pamonash university ndopandakaitira bachelors yangu ndikaitawo 3 years dzangu ndiripo ndikapedza ndakaita bachelors in international studies and criminology ndiyo yandakaita then zvadero ndakabva ndazodzokerawo kumba kumboti ndizombozama kuti nditsvage temporary teaching taiwanawo pano nepapo but izvi ndopaya pazvazvo kungotangawo kuti zvichinje zvazvodero mane nguvawo yandakamboti inini kuzimbabwe kwachona hakusinyatsa kundifaira hazvisi kunyatsa kuita zvinhu chirega ndiite se ndidzokere kusouth africa ndimbonotsvaka basa bva ndati kamari kangu kandandaunganidza ndokuchibva ndadzokera kupi kusouth africa kumbonotsvaka basa ndakariwanawo randakawanawo iroro kuti achokwana ndimboni kunyepera ndofunga mumwe wasatani ndo waitofamba pandiuchitenderera saiko kutotenderera ndoshuwa chaizvo ndakatonosvika ndikatombonoshanda nemumba chaiya ndichopuhwa kamari kacho kanga katori nani kanga kari nani ndakanoshanda mumba kuera ndofunga ndakakungwasinaita vhikini zvaindiremera handi kuri vanhema nokuti zvandakaona panguva iyoyoka saka ndikatorwa munhu anoti anoshanda kuvarunga ndinomuwira urombo nokuti vamwe vacho vakanaka vamwe vacho ndiona sekuti zvinhu zvinobatiswa vamwe vachishanda kusouth africa kuti vachokwadi inhau yekuti nyika yedu haina kumira zvakanaka zvayo ndochokwadi asi pandakaitawo ndofunga vhiki mbiri dzangu idzodzo ndichishanda semusikana webasa kusouth africa
Ndakaona sekuti kubatirirwa nekuti waitwashika paya waishika mazidishi ose akazara usiku wese ka wovanenge varye voyaenda varungu dambudziko ravo ndofunga ndiri kuti havatogoni kushandisa chinhu chimwe vongoti ndatopedza vototanga kuti zvachoita waishika makazara kuti ta vapedza kudera pamazilondi anenge aripo vapedza kudera akangofunga kuti ndakamboshaiwa chipendi changu mwedzi wapera aingogona kungokudza kuti Sharon ina nondi chagira zikipendi changu murumiyo. Wotasazi rumu racho vediwe rechinzi nda mutasa murumu umu. Makazara zvinhu zvokuti unosha kuti saka ini chipendi chindotangira kuchitsvaka papi. Handiti tikanasa kutoti hei zveshuwa shuwa vanhu vanenge vachiti kumbonoshanda kuSouth Africa. Inhau yekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka asi ndinowanzwirawo tsitsi kuti yeshi zvakasiyana siyana zvatu. Chimwe chakazonyanya kundirwadza ndechekuti iyo kunyanyanyanya kana uchanda pane vanhu vechisikana vanenge varipo waizobatiswa munoziva pavanhu vechikadzi pane pekuti iwo uri munhu wechikadzi wononzi inda unotora bhini rinenge rine kana tiri panguva iya wonzi chinda unotora bhini iroro mwana chaye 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 anenge atori ne 18 years chaidzo anotora ikira rake iroro rekunguva oisa rakadero rakati bhinin'i neuchiona here zviropa zvese zvehuku zviri imomo saka ini ndakaona sekuti iri basa iri kairi inini handingambori kwanisa hangu panguva ino ndochuwa kunyange kamari kacho kainaka asi zvakandiremera kangange musi iwo nekuti musi iwoka ndakati ndaona mapedzi wayo ndakatoinda kuna mai vemwana ye ndikati apa vanga vari two masisters vanga vagara vanga vadivorced saka vanga vachigara paimba imwe chete mumwe nemwanga nevana vake saka ini ndashandira vanhu ava vari two saka miningkuti sarari yangu yakabaitwa times two saka mari yangu inge yakawanda asi yakawanda kuderoka handina kukwanisa kana kupedza mwedzi ndoshuwa chaiyo chaiyo ndakuona mapedzi aya ndaona mapedzi ndikati kana ina ndikambobati pedi remunhu uyu mukurukuru anokwanisa kuputira unokanda kubhini bhini racho riri padivi naye futi pahwindo pake ndikaenda ndikanoti moziva kuti chii ndinoda basa asi handifungi kuti ndingabva ndazopata kusvika pakuti ini ndinotora zvinenge zvashandiswa nemumwe mwana ini ndonzi rasha zvakati bhengere zvakazara imomo ndakatoramba handidi kurekana nema ndakaramba handitozivo kuti izvi ndirikutaura ini experience yangu yandakaita go through yacho nepandakati ndizame kunoita sei kunoshanda ndiri musikana webasa kusouth africa saka zvadero ndakabva ndasiya ndikabva ndaita sei ndambogara kamari kangu kake ndikambotishandi sei ndi I remember ndakambodawo kuti itange ikabusiness kune kabusiness kangari kekutengesa maloni kusouth africa uko saka ini ndaionawo vangu vachiita mari asi unonge usingazozivi kuti saka munhu ari kuti anoita mari nekuda kwezvi zvisei zvinhu zvaitondinakidza izvokuti saka munhu unotora bundo wotora bundo wotanga wototengesa ndikatotsvakwa kuti rotengeswa sei bundo iroro tikatoenda kumafamu kwacho ne hanii zvikanganwi kaenda kumafamu kwachoni ndaenda kumafamu kuya tikati but chinhu chandinomboregretawo dzimwe nguva kuti pane shamwari dzangu mbiri dzakazotoda kuya kusouth africa toita izvizvi nekuti ndandaona zvaiitwa nevamwe katovaudza kuti kune bhizinesi yakati rakati asi ndofunga chinhu chasina kuziva ini ndechekuti pamabhizinesi amunee muchiona akasiyana siyana hauzozivi kuti munhu nemunhu unenge ane malinks ake akaita sei ndo zvinhu zvasina kuona ipapo nekuti unenge uri pukeri saka ndakuona kuti kuti pamwe unge uri mubhizinesi unofanira kungoone shamwari dzamwari dzakawanda wanda here kana kuti pamwe unofanira kuenda kuna napapa here handizozivi ipapo saka zvadero zvina kana mbofamba ndofunga ndakangotengerwa ruviri kana rumwe chaiwo iwo mapundu iwayo painhuwa suhwehwe chaiyo chaiyo masuweji ndikati saka ndoita sei pano ndikabva ndatikana chaga ndita sei ndidzokere kumba nekuti ndakatanga kuzita mabaya ndofunga kuda mapundu iwayo akangotihusa mabaya handizivi izvi zvandikutaura ndo zvinhu zvakatoitika zvandisingambotosvodi kana kutaura saka zvabva ipapo ndakabva ndadzokera kumba ndikati achai ndoita sei ndikambogare ndikati achigainimbogara kumba ndichimboita sei ndichimboti mabayo anga ndabayiwa nawaya amboita sekuti perei zvadero manje ndakati 2014 yanga riri 2014 pandagara gore rese ndagara gore rese ndokuchibva ndatanga kuzombodzoka temporary teaching I remember ndikatanga kuita bp handiti ndiri patemporary teaching saka ini handakuziva ndofunga sekuti unenge usingazive plus kuzimbabwe chandakaona chekuti hakuna maawareness
zvirwere zvevakadzi kana ndichita zvirwere zvekakadzi ndotaura zvinhu zvakaita sema cyst, sema fibroids, sema ovarian whatever. Pane mumwe anonzi mafibro, I think it's called fibroma kana ndisingakanganisa kana kuti fibrosis, I'm not so sure zita racho iroro. Masita acho akasiyana kana ngoti mamasi anongoitika mudumbu unenge usingazivi nezvazvo. Saka inini I think zvakazotanga kuitika panguva iyoyo ndekuti ndakatanga kuita like BP nanda kuzoti chi handiti ndatenga udero manje ndokuchibva ndamboenda kuchipatara kuya. I remember mazuva ayo ndonga ndatoma 100 kgs ndobva ndanzi lose weight, ndobva ndatanga kulose weight yangu yandisingachambodyi. Ndikatomboita ndonga ndakatomboita anorexia chaiyo ndikasvika kuma 50 kgs chaiko chaiko ndokwandakasvika panguva iyoyo. Zvadero ndokuchibva ndaita sei ndazombotika ndisiyana nezvotsvaga basa. Ndadzokera kuHarare ndokuchibva ndambogara asi ndi ndakadero manjika ndandine shamwari yangu yanga yawana nzvimbo kuti iye chidzidza kunoku asi angawana thing angawana scholarship munhu angamubatsira kuti nazvo zvoti ndiani angamubatsira kuti awane scholarship. Zvakazoitika ndezvekuti inini ndaka zochitsvagawo nzvimbo pasei chikoro ichochocho ndichibvunzawo shamwari yangu kuti ndiita sei. Ndisingade kurovera nhema, yange isiri easy process for me nekuti ndakambotanga kuwana 50% scholarship panguva yaipa pasina kana mari yacho yekuti chii nditi ndikwire ndege ndiuye kupi kuno kuThailand. Zvokutoti ndoremembe kuti baba vangu vakatonokwireta mari yekuti ndiita sei ndiuye kuThailand. Ndatanga ndaona 50%. Dambudziko rakaitika pandiri nderekuti ndanga ndisingazive difference yacho kuti kune chinhu chinonzi tuition fee and ndambofunga kuenda kana paGoogle kuti nditsvaka kuti tuition fee chii, handina kana kumbozvifunga. Saka ndakanga ndapuwa tuition fee yangu yechi ye 50% vavazonditi takupa 100%. Ndakafara zvingaiti ndikati zvangu zvaita zvangu zvaita. Ndokuchibva ndaita sei baba wangu vazondikweretera mari yekuti ndikwire ndege. Ndokuchibva ndazouya Thailand muna 2015. Asi ndichiri panyaya yemafibroma, maovarian cyst, mafibroids ndaenda kungotaura nyaya yeawareness. Ndigandidzokera ipapo ndichitaura kuti dambudziko rimwe rinoitika I think nehealth system yekuZimbabwe nderekuti munhu akainda achiti ndiri kunzwa chakati, they are actually quickly judge munhu kuti no une nhumbu wakamitiswa wabvisa pamuviri. That's the actual problem inoitika nevanhu vari kuZimbabwe. I remember inini ka pandakatanga kuda kukombeya those two things kuti kunoku kuTailand ukaenda uchiti ndiri kunzwa chakati, they take their own time yekuda kuassessa and havamanyiri kuti iwo utone mimba iwe iwo akabvisa. Ndakatarisa ndakaenda mahospital akasiyana kuno kuini. Handifungi kuti munhu angandaurira kuti chipatara chidhure chakati izvozvi nekuti kuchipatara infact ndogara ndiriko nekuti. Saka zvimwe zvinhu zvandakatotanga kutozoziva ka ndizvo ndakazoziva through kuti program yangu yandaiita ndakaita public health. Saka ndopandakazotanga kuziva zvakasiyana siyana zvezvirwere zvizvi. Then ndobva ipapo ndodzokera pakuti kuZimbabwe dai zvaiita hazvireve kuti munhu ukaita nesi zvakunzi wava pamusoro peupenyu hwevanhu vese ende munhu wese anenge achiinda kana kuchipatira chidhanana. Hatisi zvidhanana, tiri vanhuwo. Kana taenda kuya chirege kuti shisidzira muchitanga kuti wakamediswa wabvisa mimba ipapo kuda utori neconfusion. Excuse me, hautozivi kuti chii chiri kuitika nemukati meupenyu hwako. Manesi wosvika kuyo otanga kukutocha. Saka wavanenge watova victim times two. Handitozivi kuti sei government system yedu yakadero vanotanga kuinsulta munhu vasati vanzwisisa chikonzero chiri kumashure. Ndodambudziko revanhu vari kuZimbabwe randakaona. Oraiti ganditi ndodambudziko randakaona ndofuka kumakliniki anenge maviri. Ndorandakaona. Saka ndisingazozivi kuti waenda ukozvo zvazodini. Handiti ka. Zvadero wotozoona kuti pamwe ifibroid asi wangu achinzwa bvisa mimba, pamwe icyst asi wangu achinzwa bvisa mimba. Ndo point yangu yandaida kungoreva iyoyo. Zvadero tobva ipapo tenda pakuti ndakazouya kuno kuThailand ndikaita masters yangu in public health. Ndaita masters yangu in public health ndakabva ndapedza ndikatanga kuita internship pa one of the organization and ndakaita about 6 months ndiripo. But I learned a lot ndiripo as an intern
And as a human being unodzidza kuti thinking ndikatore gwara here maybe imwe futi nyau ndiye kuti unenge wakudzidza kuti right this is a setup yechi ye kunoshandwa nevanhu ndofunga nyau kuti ini ndiri kuzvabvuka setup yananda jara maybe ndiye kuti nongopina class mune vana ma students wodini votanga kudzisa vana nditi then ne kuzoti ndakamboita musikana webasa uri mbame munhu ne asina samboita pa setup inenge in organization vanenge vachi host kana kuti ma ambassadors. As much as this company was actually a big company that was actually hosting most of their functions and involve my ambassadors, the salary was little. I don't want to lie, that salary was peanuts. It was not even worth it at all. So I remember Ipapoka, they were making it a little bit difficult. I don't know kuti in a way kuti I was black or what, because my bosses are going to my Germans. So I don't want to say kuti there was racism or what, but ndungo taranya kuti zvandakaona panguva iyo, yes, taienda kuma functions akanaka uchidya kama hotel ma 5 star ndopana katanga kuti 0, oh this is a 5 star hotel, ndasikatomboizivi panguva iyo, ndokutanga kuti dzidza kuti alright, saka ndozvazvakaita kana vanhu vari ku hotel dzakadai uchitanga kuti unoti saka pa hotel haingosiri kana ukanzwa munhu achindi kuenda ku hotel hazvireve kuti ungona bedroom mototanga kuti zvinoitwa ikoko, ndiyo zvandaifunga ini chinzi wakaenda ku hotel ndotanga kutongofunga izvozvo kana ona una ne picture reku hotel ndatoti my way vaiti ikoko ku hotel saka ndakazoti oh they ikoko kune ma boardroom kune ma chichi something like that handiti ka wotongoita whatever zvamunoita mapedza mutodzokera kumba kwenyu then kwazitwa pane vamwe vaizoti hit yainzi hit shortcut yacho but yange iri yekudzisa ma organizations aibva kana kuti kune I remember this at the time chatine ma organizations akabva ku Nepal ku Sri Lanka in some countries angori wo Asia munomu saka vaibhadhara vana maorganizations avo vouya voita about 2 weeks vari kunoko so isusuwo taizoenda kuma different hotels navo tichinoita maactivities ataita navo but after 6 months I felt like kuti you know what I think it's best for me to actually look for something that's gonna give me better salary than yandikuwa na maorganization as much as maybe vanhu vachida kunditi oh my god you're working in this other organization iri kukubhadhara that's okay that's awesome oh, it looks flamboyant which you put some pictures ako. It was not even worth it for me so I decided to look for a job the teaching no but let us say no I'm talking teaching now but kuti ndichange teaching yangu it was not easy again kuti because ndanga ndisina experience yekudzidzisa muchi mu Thailand saka ndakatozonyepa pane imwe CV yangu kanyeba kuti ndaidzidzisa chi vana part time zve zvandiri student ndichita chi ndichita masters yangu chimwe chito chandona handizozivi kuti ndochokwadi here but ndaifunga kuti maybe it's because ndakaizita masters munomu saka chikoro changu zvitara choni pamwe ndozvakazobatsira kuti pamwe ndizowana basa rangu ndina handizivi kungotaura kwandofungira kozi ndakasenda ma CV more than 100 ndikadezwa kuma interview about ndofunga 4 some of them ndaita ma Skype interviews but wangu asingazoita get back to me I don't even know why vaizongoti alright kana kuti vatanga kwangu kuti unozoera kuti kuma misha kunoku wawati then ndoti is fine ndogona kuya because at that time I was really like desperate because ndaitongoti since ndapedza internship yangu let me just look for something kuti ndinondipa mari for a while then kana ndapedza I just have to go back home ndozvandaita ndozvandaifunga ipapo then kwandiri panapa that was the first job randakawana randi offer chisalaya vakandi offer then pakaita a little bit mangu ma complications akaitika ndakaramba ndina kuita sekulusa moyo vamwana wana mabasa muna April asi ndakariwana basa iro randiriri ndakariwana end of March vawandi ndozotanga muna May saka bvapazongonyarara ndaunzwa ticha akaitika pavakanyarara pepa ndikati you know what let me just go back to these guys ndichitanga kuvafunza kuti saka makati ndouya chingana and ndangatanga kuita madhawu kuti ndasinganzwisi kuti kune province yacho kwanguri like 10 hours from the big city yacho neyandandira nditika ndobva vazombotaka kunyarara vandaramba ndichingova emailela almost like every day and think ndangaita lucky pakuti munhu airecruita vangu varipo murungi yeye ndiyo airecruita vanhu akamboita like an internship ku Ghana one year. Saka is that kind of a person aifarira ma blacks in general. Saka I think maybe ndo advantage yakaitika kwandiri. Saka ndobva ndaita sei ndobva ndaisendai ma picture. That's why we want to go the best picture. I go and the most of the schools want to send your picture, but that one. Then when I send my picture, I was like, okay, fine, you can come.
That's what they did kwandira ndikunyebire ndipanda uya pa ndakandoriwo yandandine mariwo but waona kuti kuri kuda kuzama kubva kunye this old city kuda kuenda kune new city saka at that time I remember ndashika kunoti ndichishika ndaiwo I was expecting kuti niko chigaza makondo a nice you know a nice room ninge chiti ukapinda mama ako munenge mune couch ne TV yakanaka zvadero mune ka bedroom kwako but ndatoshika but ndashika kuno chika tisova mama hotels vaigara machi mama teachers then but ndatoti ndokushanda kwandaka stand panapa so basically in general in conclusion, the greater 3 years dangu ndichishanda kuno ku Thailand. But I feel like it's high time I have to also start doing something. Then ndichiri papo zvangu, I wanted to do my PhD kuno ku Thailand. Ndakatoiwana nzvimbo in 2017, but it was just unfortunate kuti I didn't get a scholarship and the way yacho ndaitsvaga scholarship. I feel like those guys vaida kuti nekuti ndiri mutema because they kept on telling me kuti yes, iyo nayo. Ndatowana I had my offer letters actually now I wanted to do doctorate in public health so wakatoti yeah you can vakatopo acceptance yangu vakango tsvaka ma scholarship here but I didn't have enough time to tsvaka ma scholarship and I didn't even know how to go about it saka vanhu munhu wachaifana kuti batsira kutsvaka ma scholarship bachikore papa but ma scholarship atina has ema blacks ma scholarship echi evanhu munomunyika that's what that guy told me. So because of that, maybe I share guidance. I don't know. Vandango soti, vandango zusi anani PhD. So today, hey, pamwenda kana ita PhD yangu. Then doctor nzi Dr. Sharon PCA because it's a 3 year course, 2017, 18, 19. Definitely I'm going to pay that this year. This is definitely I'm going to December. Uno kunzi ndinzango nzi Dr. Sharon. Saka ndo inini Sharoni shandiri. But I'm still thinking, kuti should I do the PhD or not? I will see. It depends. And it's not gonna quit. And this it depends. Nema fans kuti my fans are kuyendera na rekota sukuyendera na zungwana kudambo batiro wa berik. Saka yeah, that's basically me. And in conclusion, kuti media ndakaitanga sei zvekuda kuenda pamberi pekamera actually maybe nekuti ndongofarira zvekuenda pamberi pekamera ndakambotanga ka channel kanguke YouTube last year and ndaitoita ndika phone kangu kamudhosvo ndikambosekwa neimwe shamwe yangu zvinzi ndaiwo masamba ari kutiradza ndei but siyana nani nazvo I think at that time I had about 200 my subscribers of which 200 my subscribers acho anga achi my students but ndasiyana nazvo but okay so what should I do but ndati ndambana kuzongoti this year ndakutongotanga channel ndakatanga channel yangu muna end of July there was a reason why ndakatangira channel yangu yoyo because at that time pane zvaitika but you know what I should just look for something yekuti chindivaredze because kunoku social life yacho yekunoku haina kunyatsoita zvinonakidza zveze you get to miss home a lot so but that chichi ndakatanga something chinongondivaraidza pandakatanga kuita channel yangu end of July and it's the time the channel around end of July and the cash out in the Tanga Utanishi. Because as I got in different channel and Drakuti, the Kambo Timu Musinda Kangono by this group known as Zimbabwe Natural what Nitanishi Foods. But the Tanga Uta, the Gata Life, the Gata Life, Yamu, the Gata Life, and you should look at my bands, I'm no one. But you want to go crazy on my bands, I'm going to go see my bands. I'm the Gata Life, yeah. I'm going to go for maybe my Taura and I eat. But that's the Zoga food in the time with life. Inivhan futo wangu kuti ah unotora chi matarani tano anongosekisa imwe yanditika ndine ndito zviwanzira kazhinji kacho pandaita machi ma life hangu iwayo but it's something my life history vanhu vati kosherani wadigufura channel yako chakazonetsa mai ndokuti pandakanzi vhura channel yako ndakashautisa ka channel yangu ndiye ndichinyatsotaura nezvei handiti ndainovhura channel yangu ndatanga kuta nechi zvemusoro pandaingotaura zvima clip chidikidiki pandati how it bo pandanotenga to my studio lights what nemakamera nezvezvese zvokuti ndiite chi channel ndapedza kudero madati hazvisi kumbodedza kana maviews hazvibhadhari zvi pandachinja pandatanga kuita mavideos ema students ndichivainterviewa ndichidero ndaitaita pandati this does not even generate much viewers so what should I do ndabvuta kuti maybe I should just go ku market ndomboita zvekufamba ku market kungoratidzawo maybe some people vari ku Africa kuti okay this is how Thailand look like vane ma streets awo akaita so manheru vane ma night markets of which maybe ku Zimbabwe we don't have that nekuti manheru egega kune vanhu vanotenda ku night market doesn't matter kuti kugeto here kana kuti kuchii kune toto ma night markets and the food yavo ane street food yakaita sei
zvina zvakatingi zvakatonditorera mwedzi miviri kuti ndisvike 100 my viewers. Ah, but that's fine. But now we're trying to call up on the mumu, because we know, could you open my video? I got to put it to, you get 3 months to detest 50. My viewers may put into my team and this TV. No bandati, scandita, and even I'm going to manage him goes, I'm sure. Sena, Sena, Dicamboita, you mean, did you go to Bangkok, Dicambo, I mean, and don't go see your shippo. Scars, because it's called Digitangamako in Zakatika by mistake, Mufung. Can I go, you know what? The gun doesn't, the Gambotanga Chamaita Nichirung. Unfortunately, the Kaito demonitors was in the dark to my videos, Evan, Jack, and Dinakiza. But that, let me just what? Let me just start doing my own videos and Dita say, Dita Nation. Yangi. But I think they got about 4. Did you go to the children's turn and shown a turn and shown? And did you go mass young by each one with 100 to an owner, 100 my viewers, 100 my viewers? Gisineo Kunemunagaso Tora, I think it's called Zimbabwe Social Media News page, the Facebook. Lagano Turachi, Lagano Tura, one of my videos, I guess, I could be ku Facebook. Right, the Gantan and Chiti. Yes, Wakata Basa Wakatura, my video uncle, Sakasa to one was the old Kuni channel, you know, the Shema TV. But then at the same time, ka, don't ask a good thing, don't forget my Facebook group as a guy, whatever, or no doubt on this. Well, Kanakatoro cannot contain the moon and Ditka, Uwait and Murmoko chases, Uwabak Juchu, Kosho, or Lord, who better want Ditka. But never, yes, or noti, follow moon by Palingia Kirkat. Handiti kwacha vamwe noti vanongotora hapana mboti follow handiti izvozi tivanyowa ndiri vatsvati na zvatinoziva isu tingorova vana shiri zvedu vanongotenderera asi zvangonaka kuti iyo pamwamuridzi wegrupu angopoto wachitaura newe kuti sha ndambotorawo chi chinhu chako kana kungoti chambotorawo chinhu chako nchambodai dai dai handifungi kuti pane harming ngamboita kana kuti vanhu mungatonzi mungatonetsa nekuda kwechinhu chakadero ndonyaya yacho iripo zvayo pamusoro pangu pane zvese zvandataura saka but in general ndiri munhu anofarira zvokugara pakati pamberi pekamera vamwe vanoti ndauno actor vamwe vanoti nekuti mavideo angu andakaitaka mose zvazvinoitaka handisapa izvozvo ndikutaura sei inini Sharon chai chai mavideo angu andinoita aya ndichita maanalysis ka ndinotopinda muaction handitika kutotanga kutozviti ndikanimbobva muSharon uyu ndapinda ndabva muSharon chaiho chaiho normal everyday ndotanga kutoita sedrama ndichitaura handitoziviwo kuti zvakatanga nekupi asi ndo zvakatoitika saka mukatotarisa kune imwe vhidhiyo yandaitotaura ndotaka kusiririsa kune imwe vhidhiyo yandaitotaura ndichasei ndichasenga ndakaminosuka mino kwesa vhidhiyo yandakapedzisira kuita musuku I think ndizuro chaiye ndiri very emotional handiti vhidhiyo maybe vamwe vanogona kusange vakaitora zvakanaka kuti mbamwe ndaitanga kupopota asi ndaangoratidza kao emotional kuti zvinenge zvichiitika zvakadaika tinogona kurwadziwo handizivi ndakazvita in a wrong way handizivi kudzidza vanhu vanodzidza zvichiita sei tichidzorwa tichienda takadira nditika saka ndonyaya yacho ndangotiwo ndiuye nditaure about me but mukaonawo mamwe magwaya kuacta musazozvitora hanyu serious ende pamusoro pezvozvo kumedia yakaoma hamawo dzinotombotaura kuti ko zvizvo wakuita izvo ungakwirira ndege kunota guva here wakagara shuwa shuwa pachikona chebhedhi chemutairendi icho chokuti ute guva saka ndo zvacho pamusoro pangu ende musazotora guva rera kuvatongo isinonzi serious basically in natural or real life ka nditoriwo munhu akatotsiga zvekutoti face dzamunoona dzedzeka ndinoto actor drama ranguwo ndichipinzawo mastay vanhu aya saka ndonyaya yachoni pamusoro pangu and yeah, that's basically me. Thank you so much for listening to this video and I love you so much. Take care of yourself and don't forget to actually pray and yeah, just keep on fighting. Thank you so much.